Ini sabhuku Adam, vanhu vanhu ndomusha mangu. Pane nhau yepfumvudza rori yakauya kwedu uku. Svondo rakapera iri pamashure. Eh, Pandakapuwa mapapers yepfumvudza Kupfumvudza kune vakachera nevasina kuchera. Saka patikatambidzwa mudhumeni vakatiti mapepa aya ndoataatambira isusu. Tatambira semasabhuku mukati menzvimbo iyoyo kuna Shoko anga ariko Munetsi anga aripo neni tiri patenesi. Eh, pane zvakaitika ipapo ndikatukwa ndikatukwa pamberi pevanhu vakatanga kutenderera amai chikumba naamai bhanda jojo udzai ndangopuwa ini ndatanga kuunganidza vanhu vandati tinochienda totambira masagenda vakatanga kutendera ndakavaudza vanhu kuti mese musinambonyorwa mumwe uchapiwa chi ndatora mapepa ndobva ndati a ah, mapepa yedu atiri kusevha vanhu vataka vandakanyora ndobva patanga kutaurwa eh, vari muvanhu vedu maitikufa vakati hakuna zvinhu zvakadaro zvaukusa eh, nokusabhuku iwowo Eh, kana muchiti tinonzi sabhuku sabhuku akadaro haasi sabhuku eh, ndikatanga kuchinjirwa mashoko vatunhu pese pavaitendera vaiva naamai vana zvaijoti ndobva va ndakutaudzwa semashoko pamberi pevanhu inini nekundishoropodza nekundituka zvototi nyangwe masabhuku vasipo panapa vanotoiziva nyaya yekutondo zvandakaitwa kusvika ndakavaudza ndikati ah o chiri kupai kutaura kudai so chii kundichinjira mashoko kana muchizopiwa munozopiwa no zvakandishandisa ini mapapers angu zvandinganyora zvisevhe vanhu chatiri kuda takutora mhosva yamaunzira vanhu ava vakandituka chete vakandituka chete titaurirei vana mai zvii zvakaitika pana sapu sapu anotukwa here pameso pevanhu mai matsamwisana chii nasapu Hamugoni kutuka eh, futi muri imi mese kamwe chete toda kuti tizive kuti akatuka sabhuku ndiani sabhuku nongedzai vakakutukai vese here mamai aya eh, eh, ndingakuti vari vaviri ani nani wechitatu ari kudei asina ratwa nenyaya imwe ndeimwe nyaya iyi Saka kana vakagara muchingotaura kuti vakandituka, kutora mumwe munhu timusanganisa kukutuka here? Ane nyaya yake tsanangura kuti ndatsanangura ava two vanhu vakandituka. Ndataurira ava two ndichazoti taurei. Taurai nevava toda kuita nyaya yenyu kawani. Eh, kuna ava eh. ndiri musha zvakare ndichifambira nhau yechibage chejembi chete eh, vakandituka futi vakanditi iwe unombova ani iwewe ndikuziva kuti uchapabva ndozoti uchapafira here vari ava tikavabvunza kuti ah, ko mukutiudza ini kuti ndichapafira ndichapaita sei e, sandikupei kana ndikafambira chimwe chinhu mumusha havambondipa zototi gore ne vakazongopinda zvo ndama yechikumba but mune zvinhu zvese zvese hapana chimwe chinhu chemboita kuna rimwe zuva ndadzoka futi musha wamai ava vakandiudza seizvozvo murume wangu waripo ndikamubvunza kuti eh, mune eh, mune shuwa nazvo here munoona dambudziko pariri here dambudziko pariri pano padiki diki hamufanirwe kusununguka pamba penyu kupinda muvanhu simba ramuinaro mune komiti inobva pana sekretary inotosanganisira mapurisa makomiti members arimo mukomiti yedu vamunotuma basa rekuita vachiita sezvatinongoita vamwe handi mukunzwa kuti kubvunza kuti eh, nhingi ngaauye chakaro Atitaurire kuti sei munhu wevava mai ava asina kuuya kudare. Mupurisa ka handingatukwe inini kunzi mambo ndakaenda ndikanovatsvaga vanhu ivavo ndikavashaya tinotukwa nevanhu. Vanoda kukubatsirai. Vanoda kukubatsirai. Sabhuku kamirisana nevana vaunotungamira kumatare edzimhosva chovaunza kumatare akafanana neano aya. Chamunofanirwa kuita nemunhu wamunotungamira kana arasa muromo ari mwana anoda kunyambudzirwa muinaye kutovaudza kuti ndiri kuda huku dzekundituka pavanhu kwamaita handiti ndiri kuda huku dzekundituka pavanhu kwamadii kwamaita then mungadai muri kuuya pano muchiti vanhu vakandituka ava mama ndikavati ndiri kuda huku pane umwe neumwe wavo vakaramba kuita izvozvo toona kuti sabhuku ari kuexercise mapowers havasiriwo vanhu vatinoda kuti vauye kuzogara pamberi pedu nenyaya dzakadai handiti mapanzwa nekuti nzvenga simba renyu simba renyu riripo rekutaura navo mamai aya mai bhari muri pisi wewat but zvinhu izvozvo zviri two hazvisangani nasabhuku wedu kana kuti mofunga kuti munoshaya respect nasabhuku wedu pamusaka pekuti no batanai sabhuku nevanhu vake mumusha sabhuku kana achirwisa vanhu kuti havafanirwa kubhadharwa kana kupiwa chunhu chauya nehurumende Mutemo wekuti cherai makomba wakataurwa handiti vaya vozouya voti tiri kupa chero asina kuchera hazisi basa rasabhuku rekuti aresiste izvozvo kuramba kuti eh, tikatarisa mbuya vari pakati penyu apa vangachere makomba enhinga epumbudza vochera makomba ekumbudza kana vapuhwa mukana wekunzi taakuvapa mbeu vasina kuchera itotsamwa sasabhuku hazviite saka hondo yakave yei kuti muzosvika pakutukana ndikudaiwo vataura pamusoro dare ramambo ngezi pamusoro yemambo mhuri yakasvika pagiraundi mhuri yasvika pagiraundi Sabhuku vanga vakabereka setero ravo vakwasevhwa masabhuku vakatanga kusevha vakwazoshedzerwa ivo sabhuku sabhuku vaibudisa mushoko wekuti nhasi muchaonerera nhasi muchaonerera vachingotaura vega kuti hanhasi ah, muchaonerera isusu tichingoteera mumashure tasvika kurori maimputsa akaburutswa masaga Aburutswa masaga, sabhuku vakabata pepa ravo. Bva vatanga kubata pepa ravo vaita kunongedzera vasingasheedzere kuti iwe newe. Saka mapepa aya anga ari maviri bva kwaita rimwe kuseri. Pavaitarisa vanofanirwa kuva vane mazita avaitarisa anga vanyora kana kuti anga vadii anga asipo apa ndokuvhura kuseri ndokuna kune mazita 4 kwanga kune rangu Anthony Morris ndobaba vekwangu ukaita Joro Mafukidze next door yangu ukaita Samuel Kanda next door yangu sabhuku vakasiya kupa mainput zvikanzi pepa harisi rangu ati ko sabhuku mukuti pepa harisi renyu iro rine mazita evanhu vemusha vemusha menyu akati harisi rangu vavaenda pana mudhumeni mudhumeni akati aiwa nakansera vakati aiwa sabhuku vana ndevenyu vakati kwete vakataura zvavakataura sabhuku vakadzoka ini ndikavati sabhuku madii matanga vacho vakatimba nevakwaya kubasa vopedzesera isusu tisina vakati aiwa ini ndine mutemo wangu wekwamambo asina kuchera kana kushanda haasi kuzowana kansera namdhumeni vaitokakadzana navo nekuda kwemazita yayo edu Sabhuku vachiramba kuti tipihwe vachiti hazvisiri izvo zvanga ndakanyora inini. Handina kuvatuka. Kwavo mai vari pakati. Pamusoro yamupamana. Pamusoro yedare rese. Inini takabva kumba ndobva tasvika mhuri yasvika sabhuku wedu ndobva akavabeka secheni vane mwana wavo akati haa nhasi muchaonerera pano ndoda ma50 cents yangu vasina kutimba haa nhasi muchaonerera isu tichingoteera mumashure ndobva vapiwa bepa riye parori paye Parori paye mafertilizer aburuswa zvikanzi 28 ngaaburuke nembeu yakabva yaburuka ndobva vabata bepa vabata bepa riye zvikanzi ah ndobva vanga vachingosaina iwe vachingosaina ndopandakati ah iwa sabhuku isusu tiri vana venyu tangirai pakatangira chii kunyorwa bepa iroro muchisheedzera nokuti zvinozoita kuti zvikanganise ndokubva vati mbeu ndobva yaperevedza inini ndobva ndaenda kunotaura namudhumeni ndikati aperevedza indakagaridza saga vamwe vanga vachiita ndobva ndagarira sabhuku akauya akati saga nderani ndikati nderangu namaibhani saka ndiri ndasikabvunza wepanext pangu anga ati Iwewe mbeu hausi kuiona unochera chigomba. Wepa rasta akati iwewe hausi kuona ndikubva ini ndati aiwa sabhuku munotaura nevana venyu zvakanaka. Iwewe rasta mira. Masaga aya nditabuda nebepa riri mumaoko menyu. Zvikanzi imi makatonga kudhara mechikumba iye manje hamundifanire kunditonga vachibatsirana nemwana wavo hamufanire kunditonga ndakuita zvangu inini pano inini ndikati ah, madzibaba ini ndakambotonga here kana kuti mufi ndiye akatonga kana makutaura ipapa ini ndikuti taura zvebepa inini makutaura zvokutonga zvapinda nepapi inini usabhuku ndakaramba ndakati handii saka ini muri kupinza nyaya iyoyo kuti zviite sei ndakambotonga here paupenyu hwangu ndobva ndanyarara saka gogo nababa foma takakunyengetedzai mai baba mukafunga kuti zvichida vauraiswa nenhau yousama chisiyai mwana akutora usama Mama tiri kumuchengetera. Vana vangu vakaramba. Ehe, atoda kuti tiende kane ngano. Vakaramba. Ehe, saka inini moyo wangu wanga wasiri kusabhuku kana iwo wakangotaura muromo iwo wadzidzwa kuti kana munhu akutaura munoramba muchitaura. Zvamunoitirana nasabhuku muri kumba hazvisiri izvo zvamunofanira kuita. Ndoda kuenda panhau yekuti ndakamira nemi kana Prisia ndakavataurira mai Chikumba vakanga vaine ofa yekuti vagare pausabhuku vakachengetera vana vavo vakaramba vana vakaramba Chiendai munofunga gogo nerimwe zuva munogona kuuya mane dzimwe pfungwa vakainda vakadzoka ah, no handiti toda kuti titore uyu murume uyu ndiye akanga ari sekretary wavachikumbu tikati pane chakaipa here chakanga chiripo pamurume uyu nababa kanzi hapana ndokutora kwatakaita murume uyu kuti aende pamusana haasi munhu wandinotarisira inini kuti amirisane nemi mugoita chunhu chekupuhwa zvibinge imimi kunzi e, tangai machera gomba kana musina kuchera gomba hamuwane mberi imimi kutaurira sabhuku wangu kuti azive kuti imimi muri ani mumusha mamuguru handiti munozvinzwa zvandiri kutaura handidi kuti vamirisane neni ndimi munhu wekutanga pazvinhu zvese zvinoitika mumusha imomo wavangadai vachiti gogo huyai mawana here mbeu gogo hamusi kuchera makomba zvadii sabhuku ane vanhu vake vaanoziva kuti aiwa idzi ichembere dzedu dzekuti nyange kuchera kana kusachera zvakangofanana handiti makwana kwete kuti muunzwe panapa na 9 o'clock ezvino mudai so muri pano nenyaya dzakadai handiti mune nhoroondo iri pachena yatinoziva murume wenyu ndiye akanga ari sabhuku mutemo unoti munhu akapa sabhuku mwana wake ndiye anotora usabhuku mukaramba handiti hapana daka randinotarisira kuti ringavepo makatarisana nemurume uyu. Iye sabhuku wangu ndiye wandaakuudza pano, anofanirwa kukubatai sani. Mai Mugaba ndini munovaziva, ivo vaya vanochengetedzwa nenyika, mazvinzwa? Ee, vanotozikamwa zvomudzimai waformer president wenyika ino, handiti? Vanotochengetedzwa kuzikamwa kunzi variko. Zvimwe zvese tingaitirana, but vanodii? Vanozikanwa sevaripo. Saka munofanira kuzivikanwa nasabhuku ava kuti pavanenge vakukurangai havakurangirei mumaziso mevanhu. Vangadai vachitiza kana vakuonai makurasa hunhu pamberi pavo vokutizai vozokuvingai. Gogo ndazotiza paya ndaona kuti zvataa takutaudzana pamaziso pevanhu hazviratidze nhoroondo yekwatakabva. Handiti mapawa? Saka nyaya yenyu sabhuku makazovapa here peu mamai? Ndakavapa. Eh, zvaita mushe kuti nhasi tiri padare mama. Ndikuda kuti panyatsojeka plus akazondiona ndiri mumusha. Eh, mapurisa angu vane mashoko avari kupihwa mambo kana kutotukwa kutukwa nguva yanditendera ndikavatuma nebepa ini ichiti eh, kushow kuri kudiwa chinhu ichi kuti chakati chiri kudiwa pamambo hakuna kana sendi raiva mambo vanopedzisa vataurwa mashoko yakaipa. Isusu hatina sendi ratinoda zvisina amai awo mukata. Nyararai, hatina sendi vamurangano ratinoda kuvanhu ava. Tina kana one day ratakamboti tinoda sendi remunhu munhu nje, hakuna. Ndini mambo, hatina kana one day ratakamboda. Kana iri ten dollars yebira inodiwa kuna full stop. Zvekuti anoiwana kupi inobva kupi hazvinei nesu. Sabhuku kuda ten dollars yebira zvatopera. Mukapinda mavari ava vanhu ava munoreruka kwavari. Ini ndikadeedzera musangano nehuku nehuku vanoshupika nadzo kuti dzinga vanhu dzichitevera kuuya kumusangano. Kuraswa. Handiite musangano nevanhu Tikangoziva chete kuti mumusha hamuna pari kunzi pari kurwariwa, handina dambudziko, umwe neumwe ari kuita zvepamba pake. Then kana ndichida musangano ndongoudza mupurisa wangu kuti ndine musangano musi wesvondo nevanhu vese nenguva dzakati. Ndikangonoita 2 minutes after time yandataura ndiye ndatononokera vanhu. Handiti makoa umwe neumwe anenge aida kunzwa kuti sabhuku anoda kuti chii nhasi. Ndozvamunofanira kudzidza. Mukatamba muri mukati mevanhu ava, chiremerera chenyu chinodonha pamurangano, chinowa. Dai muchipinda mumusha menyu mungadai musingauye kuno, maiwana kupi mukana iwoyo? Mungadai musingauye kubasa. Ndizvo. Saka ini sabhuku zvandiri kuda ndiri kutaurira PC wangu, ndakambotaura naye pameso pano pakanzera, takatsiurana kuti aiwa ichi nechichi hachipinda, ichi nechichi hachidai, ngatibatanei. Havafanirwe kukutukai zvachose. Saka takavatsiura kuti kana vakakutukai, vakakutukai vasati vaziva kuti zvinomborevei kutuka sabhuku. Saka tiri kuvatsiura pamberi penyu kuti kana vachine pfungwa dzekuzokutukai vasadzokorore kuita zvinhu zvakadaro. Rengi ine vavo, rengi ine vavo nerengi yamuinayo zvese mukazvisanganisa munonyatsoona kuti muri vanhu vanofanira kushanda muri pamwe chete. Gogo Chipfumbu kubva nhasi kubva nhasi usabhuku nevanhu wakabva mumaoko menyu batanai. Hakuna pamaiona mudhara asina murume uyu. Munozvinzwa zvandiri kutaura. Pataivaona pano, bhurugwa nebhandi. Handiti makona. Saka hatidi kuipisa zvinhu zvine zvakanaka. Sabhuku vanofanira kungoziva kuti muri ani. Makore amuinawo nyange mukakutarisa hazvisiri izvo zvamakanga muri mazuva aya. Handiti? Saka vanofanira kuzviona ndivo kuti ah muchembere wedu ndiye watakasiirwa nekudhara. Ngatimuchengetei. Handiti? Mukatadza kuvachengeta imi makavasiirwa hapana zvatiri kuita. Kana movarova hakuna kuvasanganisa muchivarova pamaziso pevamwe. Ndovanofana kutotanga matobvunza kuti gogo zita renyu haandariona riripo chiuyai panapa gogo tangai nagogo apa. Vanhu votoziva kuti sei sabhuku achidaro votove nenhoroondo kuti ah mukuona sabhuku achidaro kuna mai vake ndiye akanga ari mukadzi wasabhuku akanga ari mumusha muya handiti kwete kuti mubva maita maenemies handiti imi amai makanyarara imi sabhuku vanotukirwei Baba vakauya kumba vanogara vachiuya zuva rese. Amai ndarimowo mari, mari ndikuda mari yezvakati. Ndoti hoi baba, baba havapo. Vodzoka kana vakawana mari iripo ndobvisa dhora ndovapa kana pasina pane pasina. Musi uwo vakauya kumba vakauya first day zvikanzi amai ndikuda two magaloni nedhola pamusoro kwai tinoda kuenda kwai kune show kumene kwakwanzi kune show ndikati ah, baba havapo ndikati ndobva vaenda ndobva vadzoka futi kenumber two pavakadzoka ndikati baba ini ndinotengesa madomasi ndikati baba isusu panapa chibage handisisina mhuri yakamboti wandei pamashure apa chandokwanisa kukwanirai panapa igaloni Zvikanzi uri kuda kundipa galoni? Aiwa, imimi vana imi muda kutondijairira. Galoni ramuri kuda kundipa iroro ini handitoridi. Ndikati nhai baba handi munoenda kuchechi here? Ini ndoendawo kuchechi. Ndakanzwa kuchechi pachiparidzwa shoko rekuti kana chero une hafu galoni kana chero chauinacho kuzodza usandudza zvechechi. Kana takuita zvebasa iri hatishandi nezvechechi. So chandanga ndichida mataurirana zvinhu zvakadaro naSamuel. Manzwa matsuriro andavaita sabhuku ndavati vasapinde mumusha. Ndidika kuda kuti mutaure nemapurisa avo. Katukana nemapurisa mapurisa ononomhan'ara nasabhuku. Ngatifarirei hurongwa hwezvinhu zvehurumende zvinouya nekuna sabhuku. Chibage chatakanzi ngatidzosereiwo 10 kgs hakuna kwazvisina kuitwa. Inini izvo zviye zviye ndakangovaudza kuti zvangu zvinoitwa musi mumwe chete. Handiti ka? Taita musangano ndikati zuva ripi rinouya chibage pakumba kwangu zvanzi chitatu ndikati chitatu anytime kubva kuseni kusvika rivire chibage chese chinenge chadii chauya handiti one day chete 16 masaka achiuya ma 10 kgs 10 kgs 10 kgs 10 kgs 10 kgs 16 masaka achisonwa kudai 16 handiti one day kwete zvekuti nditi ndauya ndipei chibage hazvisi basa ravo sabhuku sabhuku vanoita musangano nevanhu vokuudzai moronga kuti tozviita rini towirirana handiti mambo pamusoro yemambo ndanzwa shoko rokuti ini nasabhuku tiri chinhu chimwe chete e, sabhuku duty conscious havana izvezvi mbeu yekutanga hatina kuwana vanhu Toti muvanzwe kuti chikonzero nei mbeu yedu yekutanga isina kuwanikwa. Nokuti tikafonerwa foni yavo ivo vangonoita three days vachitsvagwa naMdumeni nemamwe masabhuku. Totofonerwa kana ndini kana vamwe vana vemusha vachinzi sabhuku venyu havasi kudii, havasi kubatika, havasi kubatika sabhuku venyu. Zvinhu zvichidarika, zvinhu zvichidarika. Okay, amai Inini uri musi wa 26 wauya netsamba, ndakazviziva kuti wauya netsamba. Netsamba? Tsamba yekunoku ingabva ndaenda kudhamu. Ndipo vakasvika kumba vakaziva kuti vari kudhamu. Vakasvika inini ndakatarisa mudhamu. Maswera sei? Ndaswera maswera. Ndoona zvikanzi ndikururei, ndati ndikururei izvozvi ndikururei bhurugwa. Makandituka ndikasara ndisina kumbopfeka. Ndikati kururei muise mumusoro menyu. Ya, ndauya netsamba yenyu kuti mimi muite sei, mutore tsamba iyoyo muende. Ndikuenda kunoudza mambo wangu, ndoda kukunyudza imimi namai Bhanda, nokuti imimi munozviita mabhuru muno mubhuku rangu inini. Ndikati inini ehe, vanhu vangu vandiudza kuti mandituka, makandituka zvenyadzi, ndakasara ndisina kumbopfeka. Ndikati ii imimi madzibaba ka, nyaya iyi kwamambo munozoiita, inini handidi kushungurudzwa pano, ndisiyei. Ndakati shuwa Mwari ndibatsirei, ndirwirei mambo pana vavengi vangu, mundidzidzise kutara kwenyu mambo. Shuwa vanhu vakandigarire dare inini kuti hanzi ndakuvatuka, ngavataure ndakavatuka chacho ichocho, nokuti madzibaba akati ndikurirei bhurugwa, mandituka pamberi pevanhu, vanhu vangu vandiudza kuti mandituka. Saka inini izvozvi so pamwoyo pangu apa zvinondirwadza, nokuti inini munhu wese anoziva kuti usabhuku ndakauramba, handizive kuti chii. Ah. Ukachema tinokuterekai muhwai. Tiri kushaya zvinhu nababa ava mafoni akarairwa. Manzwa, musati mataura nyaya yekuti muri kushaya zvinhu, ndavaudza munhu wavanofanira kutanga naye. Dare rakateerera, handiti? Tanzwawo mashoko aka. Ehe, saka toda kuipedza nyaya yenyu ipapo patasvika. Ndakutuma mapurisa. Mabata sabhuku, musaite basa mumusha mega. Totenda. Tumai mapurisa. Totenda. Ndokuti kutaura kupere mumusha. Totenda. Mapurisa ngaauye achimhan'ara kwamuri kuti tanzi zvakati, kwatataenda tataura zvakadai, imi towana basa rekuita makagara pano. Ndotenda mambo. Ehe, endai mugarisane nemamai aya zvakanaka. Totenda. Kugarisana kwenyu navo zvakanaka, kusatambira kudhuze. Aiwa, vachizarirei, ngavauye tivape date musi wa 19. Totenda, tenda kuti mapurisa nemoti. Saka veduwe, tataura nyaya iyi nhasi, rina manyangari. Chikumbiro changu, ndafunga kuti sabhuku kana vachipinda vega mumusha, maybe ndo pari, saka ndavamisa kupinda mumaraini vachiti ndauya pano zvakazodai, ndakadai zvakazodai. Ndichazopedzesera manzi maakunyenga vakadzi vevanhu. Totenda. Mumisha, mumusha maunorarama uri sabhuku, ukaona kutaura kuchiwanda, unopinzwa muna taisireva nevanhu. Ehe, garai pamba mumirire mhosva dziuye muri pamba, handitika? Ndokuti musha ufambe. Totenda mambo. Ehe. Takwatunzira mapurisa aya. Ehe. Dzimwe dzimba dzatozoti vari kutaura audio kuzvareda kuita. Saka iyi yapera iyi. Totenda. Totenda. Unzai vanhu tikanzwire madheti, hazvichaita kwadoka, hatichaona. Kana kunyora kwacho haticha.